mwana asikuwanikwa kumazuwa ngomaziko chiprofita ngomaziko ngawasesere kuudzera zvinhu zina basa mwana asikuwanikwa kumazuwa ngomaziko asi jaya ndomuda chinhu 1 apindure asida kunyebera jaya ngofanira wingi D kuti apindure anopindurwa navanhu vake hakuna muprofita muchikomaziko asingabhadharisi mabhadharisiro ndianosiyana chete nemumwe munhu muhombe webusinessman akauya ndichimubatsira akanitaura kuti ndinoita zvakati nana wiki newo ukunzwa zvinhu zvaanoita baba saka peji iroro richagaina attraction ragaina attraction unotsvaga mabloga ana Zigo ovabhadhara ana Zigo ma50 nema100 ekupota vachiposta tumavhidhiyo futi tumwe chetepo ana Zigo saka unotomupa uchipinda mumotikari yekuhaya omudza kuti isa caption yekuti ringa isina noise ana Zigo panopera 1 week vachikuposta ana Zigo uchiita sekudaro I can guarantee you that within 2 months unonge uine a minimum of 80,000 followers pa social media lokubatikadare ana Zigo. Ladies and gentlemen, welcome back to another interesting episode, and this time tina Mutumwa Masango fresh from Botswana. Avasati vaita imwe interview tiri kuvagamuchira panapa. Mutumwa tokugamuchirai mukomaziko toti muri sei vari sei vateereri vepaZigo TV ava toda kungoti tiri right chaizvo. Ndainyora paFacebook ndichiti Mutumwa Masango vabva kunorapa nyika yeBotswana yanga yakaroiwa. Takasangana vanhu vakasiyana siyana. Ende chakanaka ndechekuti vagari veBotswana vacho varidzi veBotswana matswana acho makauya neuwandu hwavo. Matswana akauya neuwandu hwavo zvokuti kana panapa obviously zvatikutaura pano vanokuteerai chaizvo maprograms edu atinoita pano vakauya futi vachionawo basa raita sei raiitwa. Kwakaropafadzwa vanhu ende vanhu vakakomborerwa zvavakafambira vazhinji vaingosvika vachisangana nazvo. Saka tikutarisira kuti minamata tikasiya tadyara kuropa ravo inofanira kuti ive nemhinduro. Yes, saka ticharamba tichinamata kuna Mwari kuti Mwari avaitire zvakanaka vose vakauya munzvimbo yeBotswana nokuti kupona kunodiwa nevanhu vese. Asi ndakaona nematswana acho baba vanhu vane matambudziko mukati memukomaziko. Wakanzwa vamwe vachishoropodza zvavachituka vanenge vachituka zvavo asi vanhu vane matambudziko mukupi mukati umu. Chiri kungoda chenje kuti vanhu vabate panoponesa. Saka nzvimbo yeBotswana ndinotarisira kuti aiwa yakarangarirwa chaizvo. Ende ndikutarisira kuti ndinofanira kudzokera muBotswana because ndine zvimwe zvandakasangana nazvo muBotswana zvandakaona machallenges ane vanhu vemuBotswana vazhinji vacho nevamwe hama dzedu dzakabva kunoko dzakaenda kunzvimbo yeBotswana. Mumwe munhu ane makore arimo haana kana chaanacho kureva kuti vanhu vavada kuwana minamato yekuti vakomborerwe nayo. Saka titarisira kuti munzvimbo yeBotswana tofanira kudzokera munzvimbo yeBotswana zvakare. Pakatipo papa tinovaka minamato kuvanhu vakomborerwe hama dzedu dziri ikoko. Vane Zimbabwe vana vangopararira kuBotswana chete, vamwe vakapararira south, munoenda south chaizvo, but handisana mbonzwa muchitaura nyika yakaita seZambia, Mozambique. Nyika dzakaita sana Zambia, Mozambique tichaitarisira kuenda ikoko mukomaziko. Like vagari veMozambique vazhinji vakuti Mutumwa uyai kupi kuno. Saka titarisira kuti tofanira kuti tizoendako kunzvimbo dzakaita sana Mozambique nana Zambia kunoita basa zvakare kupi ikoko. Hatisi kumira mukomaziko. Gore rino riri gore reuchi chairo. Kuna vanhu vanotitenda, kuna vanhu vanotenda kuno kuna Mutumwa Masango igore reuchi. Vanofanira kukomborerwa mukomaziko. Kwete mbichana apa vanhu varopafadzwe zvinhu zvaite zvakaita sei zvakanaka. Komiri yemakungwa ndoziva kuti UK ndio yamakaenda chete, but matambudziko anoramba achitera vanhu. UK, America, Australia tine urongwa here hwekuti pamberi apo nyange mazuva asati aapo tine urongwa hwekuti vanhu vanokwanisa kungoitawo katarisiro. Chinoitika mukomaziko ndotarisiro dzindi dzaMwari. Because Mwari ndiye anoronga machifambiro edu ese. Toona urongo toda kuenda kwakati asi tuti Mwari atikundisa tigonese. Asi isusu kuti kwatakawana vanoti invite tinoenda. Because zvati kuno kwasati wamboenda wangoti ndangofunga kuenda kwakati. Pasina vanhu vakuinvite kupi ikoko kuto invite wati ndichitola kuna Mozambique tikuinvitewa. Tisvikai kuno kuna Cape Town tikuinvitewa zvakare. Saka kuri kuti isu kainvitewa tinoenda anditika. Because aungangoti anda kutenda
kuAmerica izvozvi usina kwauziva kuti kuenda pakati ndosvika ndozodai ndodai handiteka unotoenda unourongwa. Saka isitasa kuti kufamba kwenguva ndikubatsira kuti ndichita vanhu vachikomborerwa. Kukomborerwa kwevanhu ndokunopasa kuti tidedzwe. Munhu akaitwa zvakanaka naMwari anobva ati mutumwa imbosvika inokumba kwangu chaiko. Mumbotsika gombo papi pano chaipo chaipo. Saka tobva tanosvika iko kwatiri kusvika. Rega tibva taita kuti vari pedyo wabva wasangana nomunhu wani waMwari. Yes. Ndiri kupaona matambudziko anonyanya kufeswa nevanhu vari kudiaspora. Tisati taura vari kusouth, tombotaura vari kuUK, America, Canada, Australia dzinoita ngenyika imwe chete. Matambudziko ari kunyanya kusangana nawo vanhu ava. Nemubatiro wauri kukuita idzi reason why tichibvunza ndeyekuti kunenge kune mumwe munhu ari kuona vhidhiyo ane dambudziko raari kusangana naro but haasi kuriziva kuti dambudziko iri kwamutumwa masango rinoita sei rinotobatsirwa. Like nyaya yemamarriages ndo yanyanya. Mawani maUK unongonzwa kuti marriage. Chii chikunyanyonetsa pamichato yeUK? Nyaya iripo ndeti kuUK kune mutemo. Saka kuti mukadzi nemurume wakaenda pamwe vavese vanobva vanenge vanhu vakaenzana. Isu tangokurudzira kuti anamai vekwedu kana vachinge vaenda munyika ngavati chivanhu chavo chemunyika ngavasarira setsika dzavo. Bhozi vazhinji vanhu vari kurasa tsika dzavo. Bhozi mumwe munhu anobva ati like unopa manga Zimbabwe kunoku pamwe murume aitomborowa mukadzi kana kamupama onzi wewe kugadzikana kuti manongozati kugarisana handitika. Saka waikoko mukadzi anobva tora advantage kuti auchandiita zvipi izvozvo. Saka mukadzi anotoona anenge atonomupawa bhozi munhu anenge achishanda andopona. Saka isi kuti isusu vanhu ngavasarase tsika dzavo nokuda kuti vaenda kunyika dzevachena. Isusu kuti isusu ngavabate tsika dzavo like mamarriages iyeyo nyaya yemamarriages baba ma1. Yes. Kozoita futi nauye kuti vanhu vari kurwara nonyaya dzokutoroiwa chaidzo vari kutoroiwa vaenda kunyika dzedze baba. Saka munhu anobva afunga kuti munhu akaenda kuAmerica akaenda kuUK ane mari obva watotorwa advantage iyo nehama dzako dzakutokushereketa. Saka tiri kuona vazhinji vanobva vati madzibaba izvi ndazvara mwana asingatauri. Madzibaba inini wacho ndiri kutopa panapa ndane nguva handina kana basa chairo. KuUK vanenge vachiitika zvirwere vanenge vachingozvipa mazita akafanana nana bipolar naautism kunyanya zvirwere zvinonyanya kubatwa vana. No ma1 varoi vari kutoroya kuya ende vanhu vari kuteerwa kunze kwenyika kwete muchana. Zvinosiririsa mukomaziko kuona kuti munhu anostrokeswa aenda kunyika yeUK. Apa angati pabasa rakanaka angati zvinhu zvakanaka ona munhu iye astrokeswa. Ona mumwe munhu achishandiswa chicha kuti usiku chanoshandiswa Harare. Baba vanhu vane matambudziko kunze uko vakawanda. Inyaya yekuti zvinhu zvatiri kusangana nazvo pari kuuya vanhu kuma 1-on-1 online. Tiri kuona kuti kune vanhu vari kuroyiwa kwete muchana. Saka isu tarisira kuti Mwari avaitire zvakanaka. Ende tutarisira kuti matambudziko ngomaziko ariko. Anzi munhu ari kuAmerica anzi ana dambudziko vane matambudziko ngomaziko. Achiripo nchokoti chete vanhu vanotenda totenda kwakasiyana siyana. Yes, vamatenda kudzin'anga, vamatenda maprofesi, vamatenda kunana madzibaba handiteka. Asi kuti isusu chiri kudiwa nchekuti matambudziko anhu ayapere. Bhozi vanhu vari kutambudzwa ngomaziko kwete muchana. Muri paUK diaspora iyoyo toda kuti mubva mangobatanidza nevanhu vari kuzama kuda kuendawo kuUK uko kuti ndikandibatanidzawo mari, mumwe mari inotomuvhara, mumwewo ndinodawo mapepa acho, ndikuda maCOS, ndikuda mapemit even paSouth Africa chaipo. Muri kubatsirawo here vanhu ava vari kunyanyonetseka nenhau dzemapepa ekuti vakwanise kugara munyika idzi kana kuti vakwanise kugamuchirwa munyika idzi. Uye munokwanisa here kubatsirawo Japreza visa rake rekuAmerica riri kurambwa. Isusu takamirira kuti atiimbirewo ikoko inyaya dzemapepa futi zve. Nyaya yemapepa ngomaziko tiri kutobatsira vanhu vakawanda panyaya yemapepa handiteka. Tiri kubatsira vanhu vakaita wakawandisa chaizvo kwete mbichana. Tiri kubatsira vanhu vakawanda panyaya yemapepa ende achitoita. Like vamwe vacho tinogona kutoya panapa kuita matestimony asi kuti vanhu pasocial media ino kuti kuno munhu kana abatsiwa so munhu hawanzoda zvekudita vachifuti pachena. Bhozi munhu kunogona kunge pane vamwe vanhu achatomuziva papa asi yes tangaudza muroya handiteka. Asi kuti isusu mapepa tiri kutozviita mukomaziko vanhu vari kubatsirwa kwete muchana. Nyaya mukoma Japreza inoitika ndeyekuti havasi vega vatanga kunyimwawo visa. Zvetenge zvinhu zvatanga kushamisa chero munhu akati wacelebrate unondonyimwa visa. Pane chikonzero chinhu chapasa kuti uite unyimwe. Asi kuti isusu dzimwe dzenguvawo mhepo dzinotopindirawo panyaya dzemavhisa dziya. Asi isusu kuti vanoramba vachingonamata zvinoita. Zvinoita. Hamukona mamiriro akaita zveso Trump haasi kuda kuona vanhu vatema. You know that. Saka kuona kuti varungu vakuita propaganda. Saka vanenge vakatotarisira kuti uyu munhu hatisi kuda kumuona kunoko. Saka nyaya iripo ndeyekuti isusu
yeye inenge yapolitics inenge ichishandiswa apo asi kuti singoma Jabreza vakaramba zvinoita achitadza kuita zvezvezvi zvinoita ende tikuti isusu avatanga kuenda kunyika dzekunze zvaizvozvi munhu agara achienda kunyika dzekunze ende vachaenda zvavo saka chiripo ndechekuti zvinobva chinhu zvashamisa vanhu vazhinji kuti asi panyimwa visa aiwa zvagara zviriko. Ndawana mutambi mukuru wetsiva anonzi Temba Magorimbo ari kugara ikoko kuAmerica achipembera chaizvo kuti Wikine wanze anyimwa visa anyimwa anonyanyotambira mota dzaWikine uchivhayo kudzi Jabreza anyimwa visa anonyanyotambira mota dzaWikine wanze ndoda kutoenda kunomuripota kune department ravo rinonzi ICE reimmigration kuti da kuti mutomubhana asapinde muAmerica. Ameno vane Zimbabwe vakupemberera kurwisana. Maziko izvo tarise paFacebook amakaenda paFacebook anditeka. Ndakatomutarisanga musoro chiona makomende enyaya nozuro mandiisa paFacebook. Unoona munhu achishorapodza anzi madzangu akangomira kuseri kwe nakumboenda haana kukwira ndege yacho. Ngabvunza vanhu vari kubotswana isita kwira ndege kwete asi totanga kukwira ndege izvo zvizvo. Saka kuti maZimbabwe tinorwadziwa nokubudira kwemumwe munhu. maZimbabwe hatigoni kusimudzirana. Munhu akangotanga kudaisa mubvanzi imbavha. Saka maZimbabwe nzika ngomaziko ngatisarwadziwe kusvika pastage yekuti unorwadziwa nemwana wamai wako chaichai. Usati kana tiri vanhu vokuno tiri vanhu vamwe chete. Asi vanhu vanorwadziwa ngomaziko. Vanorwadziwa. maZimbabwe ngatibve maZimbabwe dzabva pakurwadziwa ikomborewa naMwari. Zasaona pakaitika xenophobia paSouth Africa paya. maZimbabwe vairegera mwa attack achitouraiwa. Asi maNigeria anga akabatana. maMoskeni anga akabatana. Ana Malawi anga akabatana. Vaiti mwa wakatanga kuatakwa ivo vaitomira vese pamumwe wavo kuti vanunure mumwe wavo. Makongorisi cheche anga akabatana. Asi maZimbabwenzi pfungwa dzedu dzakadhanganyika saka kunye baba. Totenge ameni kuti tine maZimbabwe dzakanyanyiswa godo chaicho. Vasati Diabolos anenge akararama munyika yeZimbabwe zvakanyanya. Serious ngomaziko. Akadonedzwa muZimbabwe. Akadonedzwa muZimbabwe ngomaziko. Munoziva kuti panapa ngapawe muimbo ku Nigeria. Kana paya prophet ku Nigeria. Oti ndikuita ma 1-on-1 ni 10,000. Vanhu vanozara muChino Sports Stadium. Mari vanadzo. Asi masango akataita 1-on-1 ni $10. Unopanza atanga kubhadharisa zvinhu zvaMwari. Asi inoti ndaenda kuBotswana ndakufamba netsoka ngomaziko. Ndatokwirawo ndege. You know that. Izvozvi unoona munhu aita nzima dzangu masango airport akatomira kuseri kwega kungoendi kuseri kwega haumboendi kuseri kwega nditeka. Dai waenda kuti unenge wakutoenda. Saka dai waenda kuseri kwega ngomaziko ukuti here waenda here wewe kunoenda kuseri kwega kuti dai anda vanhu vasanyanya kutora mafoto kuseri kwega. Saka nyaya kuti vanhu maZimbabwe anorwadziwa. Vanhu vanozvizera kuti kuseri kwega yakubvunzwe passport. Mawani. Kwakwa unenge wakutokwira ndege. Wautokwira ndege kutoenda. Akungotendewe kuenda. Saka munhu anenge achitora akatogara zvake akatoguta akenyemba dzakaita ari kuseri ukatokona. Saka uzati vanhuka mwaziko vanhu vachinja vasina mabasa. Saka kuti vakaenda pasocial media ka vanowana munhu vanokriticize chaizvo dzimwe dzitori ng'anga dzadzambokwira ndege. Because ndo zamaprofita akawanda inini. Maprofita achinje muZimbabwe vanhu ndege vakawanda kwete mbichana. Saka vanenge vakutura kuti takutorewa vanhu namadzimba masango aiwa vanhu vanoenda kwavanoda. Ende vanhu vanobata zvinoponesa ngomaziko. Saka isi kuti sisu nauye kuti Temba Magorimbo naMukoma Jaha nekuti vanenge vachihwisana pasocial media. Asi Jaha ndomuda chinhu 1 apindure. Apindure asida kunyebera. Jaha ngofanana Wingy D. Wingy D futi apindure. Anopindurwa navanhu vake. Anemubona. Saka isi kuti isusu ngomaziko maZimbabwenzi dai tamboita mweya wokubatana. Tamboita mweya wokusimudzirana. Kana mweya watinoita pakaitika nhamo kuti tinonochema tesa ndizvo ndose mweya watinofanira kuita motokati takanaka tinofara tinofana kuti ngomaziko takaita mweya wokubatana one love ngomaziko inotiitira zvakanaka. Uno vanhu vakamirira kushoropodza. Saka isi kuti isusu zviri kuitwa nemaZimbabwe nzika dai Mwari apindira. maZimbabwe vanoda kushoropodza hama yawo chaichaiyo. Unoziva kuti vanozokudai ngomaziko mamuchipatara vonzi ngatidhonetei mari. Ndipo vanenge kuti ikatibvise $20 wapepo kana kuti munhu atorwara. Andokona. Asi panguva dzekusimudzirwa kwemunhu havadi. Havatodi. Unokutonzi aiwa imbavha. Chakazoti. Unoziva kuti ndaitarisa nyaya zvakafanana ndaitarisa nyaya yaWikinewo. Unoziva kuti murume ane mabhizinesi anaye musingazive. Yandikatonza kuBotswana. Nemumwe munhu
muhombe webusinessman akauya ndichimubatsira akantaura kuti ndinoita zvakati nana wiki newo ukunzwa zvinhu zvaanoita baba varume vari kushanda hakuna chinouya wakagara hakuna chinouya wakagara mukomaziko asi unozoona vanhu vakuti vane pasiri ripo isi kuti isusu vanhu mazimbabwenzi ngatizivei kushanda ine muzimbabwe anoshanda zvake ainoti mazimbabwe tinoshanda asi ngatisachoropodzanei vanoda kuti asi vamwe munhu agara achikokumbira bhutsu chete havatasi kuti mumwe munhu asimukire aina kuti kusumukira kwangu inini kusumukira kwa vanhu 20 kusumukira bhozi inini the more time panichasumukira inini ndichavhura kambani yemaputi ichapinda vanhu 40 vakutorarama papi ipapo ndichavhura kambani yemagasi ichapinda vanhu 100 vakutorarama ipapo saka imazimbabwenzi tiri pakati pokuti isi tofanira kuti simudzirane tiripa vanhu vandapinza basa vaye pana achasumukira futi papi ipapo achitanga kuita zvake futi papi ipapo akutopinza vamwe vanhu 100 kureva kuti ndo masimudzirane tinokwanisa kuti kuitana asi mazimbabwenzi anenge achingoshora ende zozvinoona achishora che mumwe munhu anotenda kwanotenda mumwe munhu anotenda kun'anga mumwe anotenda maprofets mumwe anotenda kumadzibaba anditokuona saka isi kuti isusu vanhu mazimbabwenzi pasocial media apa paka iteknoloji yakauya ndikunzwa nzi tosa social media iteknoloji yakauya kudhara vanhu taitonyora tsamba kuti iende kumusha chizozikanwa kuti tiriko andimukuona saka izvo zvemazuva ano tangoita pafacebook YouTube saka kuti isusu vanhu mazimbabwenzi ngatibatanei mazimbabwenzi ngayo nemoyo kubatana mukomaziko deni mutumwa imimi ndakaona kuti makasiyana nachiwenga anoshoropodza vamwe vanhu vamwari asi munokwanisa kungopfuurawo nepane dzimwewo nyaya dzatinoda kuona dzichitrendawo makaona muprofita mukuru Prophet Magaya achinamatira munda wemaapple makarionere vhidhiyo vhidhiyo iroro ndakariona nezuro chiwenga aimboshoropodza asi mazuva ano adzoka akushoropodza mbichana bho zvinhu zvaaitaura iye akuzviita zvaishora zvaakushora zvaaizviita inokuti ndichapindura nyaya yamagaya ndiri kudzoka pairi inokuti tikutaridza tanangura nyaya yachivenga inovaitaura zvinhu zvakasiyana siyana kuti chakati achiitwe chakati chegumi chichi iye takuona mazuva ano vanhu akutaura nyaya yes saka uziva kuti chinoenderana chekuti mukomaziko hakuna chechi isingarane pasina mari chese ndorana nechi nemari saka mukomaziko chinoenderana chekuti vanhu matauriro atinoita mari mumachechi ndiyo yakasiyana hakuna muprofita mukomaziko asingabhadharisi mabhadharisiro ndiyo anosiyana chete vanhu mukomaziko vari kunzvenga achita ndibhadharisi indishamisika moita nzi kunobhadhakwa here ndogona kuti uyai for free ndosvika ndokudza kutenga mbiya yangu $100 kana jira re400 kana kuti kuda kukwirwa munamato toda kuendwa kugomo tofanira kugomo rekumarondera asi ndiri kuda $250 kuenda kumarondera kumarondera ndoda $250 kumarondera $40 yainokwana kuenda nokudzoka andokona asi kana kuti wabhadhariswa nedzimwe metsi asana masango akataura kuti isusu taidi 1 on 1 tobuda pachena kuvanhu anoda kuita zvake ouya munamato futi weiwana for free another chitsotsi ndataurira munhu chokwadi chandinoita yochimeka decision yani yako saka unoziva kuti vanhu ngavasanyeberane kuna namadzibaba chanzi andikaenda kwamadzibaba handimbabhadhara asi chasvika kuno mbiya inonzi mbiya inomuchinjikwa 5 ndiye ndiri kuda iwo bvafunga ndeiwana kumbiya inomuchinjikwa 5 mani onzi ini pane kwandinodziwana asi dzinoda $500 iwo bva bhadhara $500 watobhadhara todzoka futi izvo zvichandikuona kuti ndikaona ndizasana ndikuta kuti uyu chiwenga kuti afambe nemotikari imari dzakatobuda muchechi make mapastors machinji ese ane motikari ese imari dzakabuda mupi muchechi ana chiwenga ndine mabhizinesi angu andaiita inini ndiri nemari dzangu aiwa mabhizinesi yacho iya yaiita baba chiwenga nichimuziva nezvaava zvasiyana kureva kuti ari kurarama nechechi even mucheka ndiona mucheka wacho unokuudza kuti munhu akurarama nechechi pane vanhu vakumutenda wakawanda ane mapona zvakafanana nesuwo isusu mararamiro ataita kubva tichizikanwa zvasiyana kune vanhu vakutitenda mukomaziko mapaona saka tikuti isusu zvezve zviriko unogona kushora munhu asi mangwana zvinokubata wamanoshora nyaya dzekuti nenge imhombwe mangwana zvinokubata
like tatonza achivenga aizirana wasikana muchechi chichanditeka wakufumurana nevamwe wakanditeka asi nyaya yekuti zvezvezvi munhu wese anogona kutadza ende nanzi tombowaseka pakuti zvakaitikirei kwavari mangwana ndogona kutobatwa nazvo saka zvinhu zvinoitika muvanhu saka vanhu ngatisachiropodzanei tisati tafa saka wakuru wakatichiteka urema wafa ende hauzokwanisa kuseka futi podzenyenga wamuguva saka isusu tikutarisa kuti vanhu ngavasashora zvinhu zvavanokwanisa kuzoita mangwana tobva tadzoka panyaya yamagaya yaprofeti magaya kuti vaiyeresa maepo mafruits vaiyeresa chandinoziva ndechekuti minamato inosiyana epo rere munogona kutoti pamwedzi muzingo wakatoridya rayereswa nemunhu waMwari simba rakasiyana mukomaziko kuno wakatumwa yayereswa epo rorieri ukanzi unorigeza unogona kutoita zvimwe zvinhu zviombe kutenda kwako chete kunzi kunokukomborera isusu vanhu vakauya chechi kwedu isusu like ini kwangu chechi ndinoita ndinopa vanhu munamato wenhombo ndinopa vanhu munamato wemafuta ndinopa vanhu munamato wehuku kuyeresa futi pane ndaita ndinopa vanhu munamato weraisi chachairo ndinopa vanhu munamato wezviyo kuyeresa kwane ndaita ndinopa vanhu munamato onyeni chachairo onyeni chibhora cheonyeni chanditeka chine zvazvinorapa saka kuona kuti zvezvezvi namagaya zvavakatiita Mwari anenge avatuma nenzira dzipi idzodzo saka isusu nevatumi wandinotoitwa futi akadaro asi apashayika vanoshoropodza behind vanoshoropodza chakazinda machichipa futi unovatengesa anondingoira chifutanenge achitengesa maepo acho unoona munhu aitengesa futi asi kuti isusu zvipo munhu anotuma matumirwo emunhu akasiyana saka pafunga sevhisi yavo payakatotumwa toti ndobva ndiyerese zvinhu izvi zvikomborere vanhu nhasi asi unoona moita nzi imbavha iye munhu uchi anomboenda ikoko anomboya kumbokubira mba kwako vanhu vaenda ikoko ndivakutenda mune zvavari kuitwa kupi ikoko vari kuya kunana masango ndivari kutenda mune zvavari kuitwa namasango saka isi mukomaziko kuti mweya unoenda nzira dzakasiyana siyana matumirwo ebasa panguva iroro inogona kuti nditori chechi kwangu ndogona kuti Mwari anditi munhu wese ngaanokore ivhu uye ndadangorireresa uende kurigeza rukomborere kuya kuti ivhu iro nderatendwa nare Mwari kuti ndiite yes saka zvezvo zvakaita naprofeti magaya hazvitishamise ende hazvifanira kukachamidza vanhu zvinhu zvitokomborera vanhu ndototi vanhu pamamutaura kuti kutengesa ndiri kuona vanhu vanotanga vasingazivi kuti bhaibheri charo rinotengeswa bhaibheri charo rinotengeswa mustreet rochaenda kuverengera vanhu kuchechi rotengeswa anopaona isu kwedu toridza hosho dzotengeswa tsvimbo chacho dzemuchinjeri dzatinge takatobata dzedzedzi dzanamadzava dzedu dzinotengeswa magemenzi anotengeswa saka hakuna chemahara mukomaziko chemahara hatinowana zuva iri nemwedzi unokuvhenekerai chete ndikubaona mutumwa so ada kuti mumbodzikisa mbichana pamunamato imime yamunopa vamagaya vari kupa munamato tomboti yemaapple handiti but ine zvainenge ichimiririra handimaona imimi mataura kuti mune munamato wehoko munamato wechi munamato iyi inonyatsoshanda chii zvakafanana munamato wehoko pamba pemunhu pari kunetsa wakauya kwandiri ndikakutaurira kuti it's okay hoko ndakaisa hoko pamba pako iwewe pari kunetsa iwewe hapana chinonetsa futi pamba pako ipapo pachinetsa kunzi hapagarika paro baba tine dzimba dzisingagarike muwareni pako dzandikagadzira inini muno muwestiri memwe mune imba yainetsa pamusoro apo imba iyoyo yainzi yaikandwa matombo ndakaigadzira ndini imba iyoyo ndaisa munamato wangu hoko ipapo mugweru chaimo chaimo ndikagadzira inini nyaya dzemugweru dzakanetsa dzekunzi kune pamba paionekwa pakamwaiwa ropa ndindikaigadzira nyaya iyoyo anomapaona saka isusu tiri kuti isusu mukomaziko hoko dzinoshanda panyaya dzevaroyi kungogeza hoko chete kungoigeza chete ine zvainoshanda izvozvo ndine munhu akabirwa akauya kuno kumukadzi abva kuBotswana akauya kuno ndisandaenda kuBotswana inini ndikagadzira hoko edzo pane magadzira ndikaita mbavha kutara kuno kwatiita kuno dzikutorasika njiri izvo chiso tichada kuti kupe namba dzadzo baba dzemunhu iyeyo munza dzikuto izvo sitoda kwatiita kunoko saka hoko ishanda zvakawanda raisi rinovhura matare arinovhura paupenyu hwemunhu zvinhu hazisi kufamba rine mavhura ndese arinoita tarigadzira isusu kuita raisi rinongotora mushopu chete pane magadzira tinotoriitawo
Munotorerwa skillful baba. Yati ndaudzwa namweya kuti zviite. Yes. Kozoti munamato wemafuta. Kune munhu arwa nechikwambu, munhu arwa nemhepo. Mumwe munhu asiri kutoonekwa chechaya kuti arorwe. Tinomagadzira tinoita munamati iwoyo wakutokubatsira zvakutamba zvakaita sei zvakanaka. Ko vanenge vasangana nezvinoyera zvemunyika, vamwe vanenge vatorwa nenjuzu, vamwe vatsakatika ndokona kune nyaya yemwana ari kunetsa runzi ari kushayika. Matambudziko akadaro munobatsira. Matambudziko akadaro mukomaziko tinobatsira. Isi mukomaziko izvozvo zvakafanira kuti tikunzota mwana obva tanzi endai kune munhu kuno mwana akashayika kumunotsvaga mwana iyeyo. Handingangoenda ngemombe mashanga mukomaziko. Vanhu vaida kuvunza muno maprofita mangani mukomaziko ari munyika muno. Akawanda. Asiwo vanhu vavo vari kuenderawo. Obva vanzi mwana ari mubako, mwana ari pakati. Isusu mukomaziko wakaikwa tiri tikangonamata. Kana mwana akatosakatika tokudzari mwana akaita sei akatsakatika awanike. Kwete kusina kupedzera vanhu nguva kuti uyai muridze ngoma mite sei. Isi mukomaziko wakaicho chikwedi hatiswere kunzvenga pachiprofita so tinongorova pano mudzi chete. Kahwani. Munongondisimuza. Kahwani. Manje vanasira mukomaziko kuswera kuti toda kumboti timbodai. Zvafana kwekwe maprofita sininganga vari kuenda kwekwe anditeka. Havana chavari kumboita pakwekwe. Havana chavari kupedzera vanhu nguva no chikafu chichingobika mahara kugomokwera anditeka. Vari kuita content. Vari kuita content anditeka. Muri kuona? Ndikaona kwakubatwa nyanga kugomo ikoko. Nyanga yapindira panyaya dzemwana. Paroto mwana mupenyu kandi akafa. Chete ndo the way forward ikuda kungoitwa mukomaziko. No, mwana akafa. Mwana akaita zvakati. Asi mukomaziko mimi. Isi mweya ane maudziro akati nitaudhara panyaya dzemwana wemukomaziko. Hama dzose dzakatouya kwandiri ndikwanisa kutodzudza ni mwana wenyu kuti zvakati. Ngavanditsvage vauye kwandiri ndivaudze chokwadi. Chero katena no social media wafamba navo vai. Ngawaya ndiwaudza kuti mwana uya nyaya yemwana yakamira yakadai. Yes. Mwana asikuwanikwa kumazuva mukomaziko. Chiprofita mukomaziko. Ngawasesere kuudzera zvinhu zvisina basa. Mwana asikuwanikwa kumazuva mukomaziko. Ndofunga mukuinzwa nyaya yemwana uyu. Yes. Saka ini ndikuti chero hama dzedu dziripo. Ngavanditsvage. Isi mukomaziko izvo pazvinhu mukomaziko zvikuitwa pamasocial media zvakawanda. Kuti panobuda nyaya dzokunzi nhengi kwaitika chakati. Kwazodai mukomaziko. Isu tikuti isusu vanhu vamatambudziko mahombe mukomaziko. Hatina nidhe kuti tisusu chekubhuka ita isu. Ngavauye Kahwani. Tivataurire Kahwani kuti panomira zvakati. Manje vamwe vanenge vagadzira macontent yavo mukati. Anomapaona. Kuti mangwana pozonzi muprofita nhengi ndiye akazogadzira basa ripi? Rierere. Kati ng'anga nhengi ndiye akasira zvakati. Bosi vanhu tikasenga zowafonera kuti imimi tanzwa kuti kumba kwenyu kukandwa matombo. Tanzwa kuti imimi pane pakadisappear nhengi. Tanzwa pakaita zvakati. Chiti tsvagaika. Uyai kuno tikubatsirei. Unonzwa kuti pane pati kumbobatsirwa. Pane pati kumboitwa zvakati. Kwira kuti chikonde vanhu vazana kugadzira makonde zvakawanda mukomaziko. Ndimukubona. Saka vanhu mukomaziko isi mukomaziko ina handisire kugadzira content ba. Isora zvinhu zvazvikunzi zvaitika ngazviye kwatiri. Yes, zviri straight. Ngazviye kwatiri mukomaziko. Togadzira zvinhu zvipi? Izvozvo. Animapaona. Saka aino kuti vanhu vanenge vachitarisira nedzimwe nzira. Vanenge vachigirebhana mumafemiri mavo kuti angatipeta zvakati. Vanhu ngavauye mukomaziko. Tiringodza kuti kwakati. Pamba panhengi pazonzi pari kuitika zvakati panetsa kune maminimini ari kuitika kwakati. Vanhu vauye mukomaziko vasasire kuita wasting time udzanzi vatsvaka. Hatina nidhi nemari yavo. Ngavauye kwatiri isi mukomaziko. Yes, woti ndaenda kwamadziva masango shuwa. Tozvigadzira panapa mukomaziko. Kana zvizvo chokwadi zvopera. Yes. Ndofunga muri kuzvinzwa. Mutumwa Masango sezvo wakambotaura pani nhau yakabuda kwaTete Tilda pachinzi pane mhuri iri kunetsekana nezvinhu, n'anga dziri kufa, maprofita chichi. Mutumwa Masango vakataura iwo kuti mhuri iyi ngaiuye ndinoibatsira inini. But mhuri iyoyo mukomaziko haimbouya. Ende nyaya yengomaziko yoyeka yakazotopa kuti titovengwa nevamwe vanhu iyoye. Hatidai kutaura zvakanyanya kuvanhu anditeka tikazotovengwa nevamwe vanhu. Saka isusu hatizovenga. Uzati ini chero ukandivenga asina taura chokwadika. Chatisingakwanise mukomaziko kuziya kujeomba kwako. Asina tachi chokwadi. Because nguva yekupedzera vanhu nguva ndiyatisina mukomaziko. Haini mukomaziko inini vanhu vangona kushoropodza zvavo. Asi tabatsira vanhu vakawandisa vachipona. Vanhu vangana shiropodza Harare Hospital. Harare Hospital kurapwe. Asi kuno munhu akaponera paHarare Hospital.
kuno mwe munhu akatopona naari hospital hatodi napo kuparira nyati akuiti kuno munhu akatopona parira nyati wapaya hatodi napo mapanzisa ipapo indi nasekuru wangu akaita accident so vakaramba kukaranda vakanzi gumbura arirapika norapika kuSouth Africa asi rakarapa vaparire nyato vakapona saka sekuru wangu wakatara nyaya paparire nyato hatodi napo kureva kuti kuno vamwe vanhu vakarapwa namutumwa masango vasingatodi nemutumwa masango andopona saka isuti kuti isusu tumabhogas edu twawanda munyika umu tumaprofita nenyanga dzenzi dzichingotaura zvisina basa nditokona isu toti vanhu vabate panoponesa mukomaziko vanhu vanoda mafirimu kwandowa mafirimu ndikwanoda kumhanyira anzi kwadzinorowa matumbu ndikwadzinoita sei ndikwadzinomhanyira saka isi mukomaziko kuti vanhu vabate panoponesa mukomaziko ende isi mukomaziko totera kuti nyaya iyoye yakazongoita makiribiri chichazoitaura pasiri panapa mukomaziko ndikuona mutumwa mashoko enyu ekupedzisira mutumwa isu tikuti isusu vagari veSouth Africa Cape Town toda kugadzira kuya kuCape Town pasi Cape Town mukomaziko kuri kunetsa nyaya dzechipfambi toda kuenda kuti malock center Cape Town ndakuita 1 week vanhu vatanga vamboona maresults ndirimo pakaita 4-5 vanhu mukomaziko vanonza vakochekera pakati I think icho chinomboshekesa vanhu vaziva kuti hatisi vanhu vokutamba nawo yes alright izvezvi tiri muno muZimbabwe tiri kusangana kupi muno mutirimo muHarare muno murugare paAC 35 muna Mambo Street Tuesday Thursday neSaturday ma1 on 1 for free kumunhu wese Tuesday Thursday neSaturday ma1 on 1 for free vasingade kuita ma1 on 1 for free vada kuzoya vasingade kuonekwa aiwa vanongotibata obatsirwa vari kunze kwenyika online tiri kutoita munamato hatisi kumira komaziko ende chakaenda komaziko nzonje kuti I think muBotswana muchasheka vanhu vakawanda tinomwe mukuru ane mukurumbira munyika yeBotswana businessman tikamitira munamato tikamitira ende atipromisa mofa yamuBotswana zvikanzi mutumwa pane zvandaona asi Botswana ichava yenyu Botswana ichava yenyu muchaitambira kasingagumi ndikati aiwa isusu chatinoona choti muBotswana vanhu vazive kunamata chinamato chedu isusu chokubata kwaApostle Faith Church chiende muBotswana yes vamwe ndibva tanzi John Masowe akatanga kuita basa roro rini inaniso John Masowe ndiro kubata kwaApostle Faith Church yes saka ndingoti nini vanhu ngavabate panoponesa ende vanhu vatende kuna Mwari Mwari vaite zvakaita zvakanaka plus nyaya yemachechi inyaya yekuti kuna Mwari Mwari haamboziva kuti kuna machechi akawanda panyika pa anongoziva kuti vanhu vanomunamata chete vanhu vanomunamata mweya nemuzvokwadi saka nyaya yemachechi ingomazigo pano mumwe munhu ano vanhu 5 pano mumwe munhu ano vanhu 2 pano mumwe munhu ano vanhu 100 mumwe ano 500 pano mumwe astorina asi tese tinomunamata Mwari mumwe chete saka nyaya dzemachechi dzika dzangofanana nekuti Premier League ye yanditika inotambiwa bhora rere kuti kuna ana Manchester United kuna na Man U kuna nani as the end of the day kuna intura mukombe saka kuti sisi kuna Mwari kuna vachasarudzwa kana Mwari azoda kuti nyika yaguma kuna vachasarudzwa kuzoenda kuutsvene kuna vamwe vasingatotori vasingatowanika kuutsvene saka izvozvo ipapo pane pakaipa mukomaziko ma1 imi ndimune wazva makamira papi yes atikupaona ladies and gentlemen mawanzwa mutumwa masango manumbers awo ndo anga aramba achibuda pascreen apa garai muri papage panamba kuti mugare muchinzwa maupdates avanenge vainawo maupdates akanyanyokosha chaiwo munozoawana papage ravo rakanzi madzibaba masango prophecy takaritega panapa mutumwa maida basa ndotenda mukomaziko komborerwai nemi wateereri mukomborerwo marakuite zvakanaka zvavanotaura zvisina basa usiyane nawo yambate panoponesa yomboedza ubate panoponesa ende mukomaziko vanhu chero wakagona sei vanongoshoropodza wakaita sei vanongoshoropodza saka tikuti isusu Mwari atite zvakanaka atikomborera inini vanhu vanotouya kwandiri vachiti ndobatsirwa nani ndipe munhu saka ini ndinowanzozama kusada kuti ndinange muti enda kwakati but ndinobva ndazomuti iwe pavanhu vese vakawa chimbotarisawo makore agara munhu mubasa iri munhu kubva 2008 achikuita basa iroro haana kuchinja kana kunzwa kuti akutamba bhora kana kuti akuimba zimudhanzo kana kuti chii vamwe vatumwa vatinoona akatotanga gore rinori hatizive kwaakabva hatizive zita rake chairo hati after 2 months hatichamuona pamwe anongotsvaga mari yekutenga kamota obva anyarara asi mutumwa every week paka 3 vanenge varipo pano vachita se vachita basa zvinoitika mukomaziko nezvekuti imimi vanhu mukowapindura zvakanaka rambe muchivati ivo vanhu ngavaramba
sarudza kwavanoda ende vanhu ngavasazotifananidza kuti zvawaitirwa kwanhingi ndi zvachaitirwa kwandiri asi kuti vanhu ngavasadzokuenda sei mukomaziko munhu ndiye ano choice yake saka iyoyo point yekuti tsvagai kwamunoda yakakosha mangwana asazoti ziko ndiwakandiendesa kwakati ngavatsvaga kuenda sei kwavanoda mwari avatire zvakanaka asi ndikoya kwandiri ndinokuudzawo kuti utarise kuti makore mangani munhu achishandira takusvika 20 years ka tadarika muchana pasina unzwa kuti mutumwa Masango vazoiswa mutirongo nemhosva yekuti vakabata mukadzi chibharo kuchechi. Aiwa izvozvo mukomaziko hakusi kungwara kwedu asi ndiMwari anotichengeta. Zvisachitika kana tikaenda kuchinhu ngatizive kuti chinhu chatafambirei tafambirei. Tikaenda kuBotswana atafambira vakadzi tikaenda kuita basa. Saka kuti vanhu vanofamba mamichini yakasiyana siyana. Tu vaprofita vacho baba pane imwe level yekuti taitopomedziwa dzimwe mhosva ngomaziko idzodzo dzatisina. Unyaya kuti muprofita akudonhedzera pai pasi. Vaprofita tine system yekuseterana mabhora asiri right. Asi isusu manje ana Mwari wedu tinokunda. Mwari ndiye anokundisa zvinhu zvose mukomaziko. Asi isusu kuti isusu hakusingwara kwedu kuti tusonza asi twapinda muchirongo asi zvakati aiwa ndiMwari anoita kuti zvinhu zvitese zvidaro. Saka isusu ngoti isusu mukomaziko vanhu ngavabate panoponesa. Vanhu hanzi batwai panoponesa, and with that we are out.